Yesu Kristu. Toda kuchingamidzai panguva ino yatiri kuda kudzidza shoko raMwari, kubatsirana pakunzwisisa nekuziva shoko raMwari kuti tive neupenyu huzere nekukunda hunobudirira, tisave vanhu vanokurirwa nevakaipa. Chidzidzo chanhasi ndoda kutaura pamusoro penyaya yatambudza vanhu vazhinji. Semunhu anoita basa raMwari, mufundisi, ndoziva kuti vanhu vazhinji vanodzungaira nekuda kwenyaya chekuinzwisisa kana kukanganiswa nayo zvinoitika muupenyu hwavo kana chinhu ichi chiitiko chichirimo. Ndiri kutaura pamusoro pengozi. Ndoda kudzidzisa, ndoda kutaura pamusoro pechinhu chinonzi ngozi. Uye ngozi tinonyanyaona kuti chinhu chinonyanyotendwa nevanhu vatema. Kuvarungu hazvirevi kuti hakuna ngozi, iriko. Vanenge zvinenge zvichingoitika zvinhu zvinokonzerwa kana kuti nengozi, asi havanyanyozvitarisa sezvatinoita isu vanhu vatema. Vanhu vatema unotoona kuti upenyu hwedu hwese, kuchikamu chikuru chevanhu vatema, vanenge vachitotaura kuti vari kutambudzwa nengozi irimo mumhuri yavo, iri kuvadzungaidza. So ndoda kuti timbobatsirana tichiona mushoko raMwari kuti shoko raMwari rinomboti chii pamusoro pengozi. Chekutanga chandoda kutaura pamusoro pengozi ndeyekuti ngozi yakatangwa naMwari. Ndoziva kuti vanhu vazhinji zvinovavhundutsa zvoti Mwari angatange chinhu chakaipa kunenge ngozi chinoparadza kudaro. Asi kuti tinzwisise, tigone kukunda ngozi, tinofanira kunzwisisa kuti yakatanga kupi, zvazvaita sei. Saka ini ndinoti ngozi, chero shoko raMwari rinorakidza izvozvo. Ngozi yakatangwa naMwari. Asi chandoda kuti tibate zvakare kuti tigogona kunzwisisa zvakare ndechekuti ngozi yakamiswa nekupedzwa naMwari. Saka it's important kuti tizive, zvakakosha kuti tizive kuti ngozi yakatotangwa naMwari, haina kutangwa naSatani. Ndinofunga kuti tinowanzotaura kuti dzimwe nguva Satani anotovhiringika chaizvo kuti dzimwe nyaya dzaanopomerwa haatombozivi kuti sei achipomerwa, anenge asingatombozivi kuti chii chakaitika. Uye tine dambudziko, vanhu vane dambudziko rekungofunga kuti zvinhu zvese zvakatangwa naSatani. Satani haawanzotanga zvinhu. Satani chaanonyanyofarira kutora chinhu chiripo ochisvibiswa kana kuchiipisa kana kuchishandura basa raariripo rachachifanira kushandiswa. So kuti tinyatsogona kuzoshanda kana kukunda mweya unonzi ngozi unotambudza vanhu, tinofanira kunzwisisa kuti yakabvepi. Saka indiri kuti ngozi yakatangwa naMwari, uye ngozi yakazomiswa kana kuti toti kupedzwa naMwari. Saka pakatangira ngozi ndepapiko? Hazvinyanyonetsa kuona kuti ngozi yakatangira papi. Tikaenda mushoko raMwari kuna Exodus chapter 20, pamitemo ine 10, verse 13 inongotaura kuti usauraya. Ndo pakatangira ngozi ipapo. Asi tingangoti zvedu kumashure kuti tikadzokera kuna Genesis, tinowana kamufananidzo kekuti ngozi chii, asi Mwari vasati vataura sezvavataura kuna Exodus. Tikaenda kuna Genesis tichaona pakaurawa Abhel nemukoma wake Kaini. Kaini auraya Abhel. Mwari pavakazotaura naye vachimubvunza pamusoro pemukoma wake, pakazoti handisi ndinochengeta mukoma wangu, akanzi ropa raAbheri riri kutaura kubva muvhu pawakarideurira pa, riri kutaura. Kureva kuti haungangodeuri ropa remunhu zvongopera zvakadaro. Masikirwo azvakaitwa naMwari, nekuti Bhaibheri rinoti upenyu hwemunhu huri muropa. Asi pakatangira kuti tinyatsonzwisisa kuti apa ndo pakatangira ngozi, ndepana Exodus chapter 20 pavhesi 13, pakangonzi usauraya. Pane imwe mitemo iripo, asi usauraya iripo. Now izvozvo ndo zvinotorakidza kuti Mwari noti Mwari vataura kuti usauraye, pakabva pazove nezvinhu zvakataurwa zvinogona kukuitikira kana wauraya, nekuti Mwari mukuru, Mwari mutongi, ndiye mutongi mukuru, ndiye anoisa mitemo yese kuti musadai, zvakati hazvifaniri kuitwa, zvakati hazvifaniri kuitwa. Hapana munhu anopa mutemo
asingatauri kuti kana watyora mutemo wechi chinoitika kwauri. So Mwari vataura ivo kuti usauraya. Pane zvakazotaurika kuti zvinoitika kumunhu kana auraya. Now hatisi kuda kupinda nokuti pane mitemo yakawanda kana kuti inotaura kuti kana wabvisa ziso reumwe newe rako ngaribvise. Auraya anofanira kuurawawo. Zvazvirimo mushoko raMwari. Zvakanga zvisingataurwi nemadhimoni kana naSatani, zvaitaurwa naMwari. Kana wauraya umwe munhu newe unofanira kuurawa. Of course nyaya dzacho dzaitongwa kuti panyatsoonekwa kuti chaitika chii. Asi chinhu chese chinonzi naMwari ichi ngachirege kuitwa. Kana chikaitwa pane zvinoitika. So Ngozi yakatangwa naMwari. Pakangonzi usauraye paya, kureva kuti ipapo ndo pakatangira nyaya yengozi. Tikaenda zvekare kuna Deuteronomy chapter 5 verse 9, inoti iyo usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nekuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova, ndopandoda kuti tibate, ndinorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga. Sawa, apa ndo patinoona mhinduro manje yakajeka yatinoona zvekare mukurarama kuti ndo maitikira azvinoita. Vese vanhu vanoziva nyaya yengozi vanoziva kuti inomhanya mumhuri ngozi. Ende hapana pane ngozi paunowana kazhinji kacho varipo vachinzi ndo vakaita mhosva yacho. Aiwa, pavanofamba vanhu mudzin'anga vachibvunzira kana mumapostori paitika ngozi, ndo pavanotanga kuudzwa kunzi pana sekuru wenyu vakauraya munhu, pane munhu akafira mumusha menyu, pane mukadzi akapondwa, pane che. Haisi nyaya inowanzowanikwa ichinzi yakaitwa nevanhu vari kutambudzwa nayo. Inenge yakaitwa nevamwe vari kumashure. Ndo zviri kupindurwa pano neshoko raMwari kuti kuna Exodo Mwari woti usaurawa. Kana wauraya chii chinoitika? Mwari woti izvozvo zvivi zvine zvaitika kana zvaitwa nemadzibaba, hanzi kana mauraya ndinozorova vana. Ende tinoziva kuti ngozi kazhinji kacho ndo zvainoita. Ndinorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo. Kureva kuti zvakaitwa nemadzibaba ndo zvichatambudza vana. Kana vakaponda, kazhinji kacho ndo pamunowana mweya unenge uchitaura mumhuri. Kana vanhu vaakufamba kana kuti panamatwa paya shavi rabuda, rotanga kutaura kuti ndakaurayiwa, ndakazonzwai. Vanhu vanobva vaziva kuti ingozi. Zvivi zvemadzibaba kumashure uku zvauya kuzotambudza vana nhasi. Saka hatidi kumboswero nzvenga tichiti Satani akadai, nokuti tikangosanzwisisa kuti ngozi yakatangwa naMwari, hatigoni kuzonzwisisa kupera kwayo. Kupera kwayo kwakabatana nekutanga kwayo. So ngozi yakatangwa naMwari, saivo ndo mutongi mukuru. Kana iwe hautenderwi kuuraya umwe munhu, chero Kaini auraya Abheri, Mwari vakazotaura kuti iwewe uchaurawa iwe, vanotanga kusangana newe anokuuraya. Kureva kuti zvawakaita zvichakuwana, uye ropa harinyarari. Kana radeurwa ropa rinotaura, nokuti upenyu huri muropa. Saka pakanzi naMwari usauraye. Kana taenda kuna Deuteronomy tozoona Mwari vaakutsanangura manje kuti aiwa, kana vanhu vaita zvakaipa, izvozvo zvairambidzwa mumitemo ine 11 mitemo yaitaurwa naMozisi, pane chinoitika kana une zvawaita. Saka panenge pafa munhu, kazhinji taizoona kuti mushure mekunge dzimwe nguva vacho vakamuuraya hapana chaiitika. Asi mukufamba kwenguva maizoona zvinhu zvacho zvakutambudza vanhu. Kana ari munhukadzi akaurawa, henzi akafa asina murume, ngapiwe murume. Kana ari murume onzi akaurawa achiri ningi, mupei mukadzi. Panongoitika zvinhu zvinoitika kureva kuti chivi chiya chakuuya kuvana sekutaurwa kunoitwa neshoko raMwari. Now, sekutaura kwandaita ndati Mwari, ngozi yakatangwa naMwari, asi ngozi yakapedzwa naMwari. Uye ndiri kutsananguraini kuti kana uchida kuti uri munhu anotambudzwa nengozi, kana unoda kuti unzwisisa kushanda kwengozi, haugoni kusvetuka payakatangira. Ngozi haina kutangwa naSatani. Aiwa, Satani zvakaipa anotozvifarira. Kana vanhu achitourayana anotozvifarira, hapana mutongo waanenge aida kuisa. Asi Mwari ndiye anopa mitongo yekururama, yekuti vanhu vaite zvinhu zvakarurama. Kana vatadza kuita zvaanenge ataura, then pozouya mutongo
unouya nenzira yekuti zvakataurwa naMwari hazvina kuitwa nenzira kwayo. Zvino ipapo pandaunzwisiswa futi ndo paunofanira kutanga kuzoona manje kuti Satani anoshanda sei. Tikaenda kubhuku yaJobhu, uchanzwa Satani achichallenja Mwari kuti uyu Jobhu makamukomberedza neruzhowa, saka kuti timupindire hatigoni kumupindira kunomuuraya kana kuita zvatinoda kuita, nokuti makamuchengetedza, makavaka ruzhowa rwakachengetedza Jobhu. Madiko kubvisa ruzhowa apa tione kuti Jobhu anokunamatai nekuti anokudai here kana kuti anongokunamatai nenzira yekuti munomurwira. So ipapo tinowana futi ansa inotibatsira kunzwisisa ngozi nekunzwisisa kushanda kunoita Satani wakaipa. Satani haagoni kubata munhu ari kufamba mukururama. Satani haagoni kubata munhu anotya Mwari. Satani haagoni kubata munhu asati atyora mutemo waMwari. Saka chinoitika zvino ndechekuti kana munhu atyora mutemo waMwari, kureva kuti idha toti abuda muheji kana kuti muruzhowa rwuya rwakamuchengetedza, kana kuti aruvhura, kana kuti Mwari pachavo vaona kuti uyu munhu haafaniri kuchengetedzwa kuitwa. Zvino Mwari pavanenge vabvisa manje wakaipa, ndo paanobva auya oita zvakaipa. Saka Mwari havaiti zvakaipa zvokuswera vachiuraya vanhu, nekuti aiwa, Satani ndo basa raSatani, ndo zvaanomirira kureva kuti chero iyo ngozi yayo painozoshanda paya pane violation inenge yaitwa, pane kukanganisira Mwari kunenge kwaitwa nemunhu kunopa Satani mukana wokuti azoita zvaanoda achishandisa nyaya iyoyo kuti honai zvaaita. Ndosaka Bhaibheri richimuti mupomeri wevanhu. Now ndati ngozi yakatangwa naMwari, asi ngozi yakapedzwa naMwari. So pakatangira ngozi ndekuna Exodus, usauraye, ukauraya pane zvichaitika. Kuna Deuteronomy Mwari vovimbisa kuti aiwa, kana mangoita zvakaipa zvikuru kuponda nekudii, ini chivi ichocho chemadzibaba chichaonekwa nevana, ndicharova vana nekuda kwechivi ichocho, ndichienda kubva pane rimwe zero kuenda pane rimwe zero kusvika pane rechina, ndo pandinozomira kuti mutongo iwoyo urambe uripo. So asi kana tanzwisisa manje zvakare kuti ngozi yakatangwa naMwari, tinofanira kuzonzwisisa kuti kana ndichitaura kuti yakapedzwa naMwari, akaipedza sei? Kupera kwakaita ngozi tinozviwana kuna Ezekiel chapter 18. Tikaenda kuna Ezekiel chapter 18 taakuona manje kuti Mwari vakapedza sei ngozi, ndo vakaitanga asi vakazoipedza sei. Ezekiel anotiye kubva pavhesi 1, zvino shoko raJehovha rakasvikazve kwandiri richiti, ndo kudiniko kana muchibata netsumo iyi panyika yaIsraeri muchiti, madzibaba akadya mazambiringa anovava, meno avana ndokurwadziwa. NdiMwari vari kutaura, ishoko raMwari riri kutaura. Zvino pano pari kutaura pamusoro petsumo kuti itsumo yamunotaura yekuti vana baba ndo vakadya mazambiringa, vamwe zvida havazvizive, vamwe vanoziva kana kuti magaka, handizivi kuti zvimwe zvinhu zvinoti ukadya zvinoita kuti mazino ashoshe. Zvino ukadya magaka toziva kuti anoita izvozvo, nemazambiringa zvikuru emusango anoita kuti mazino, ukadya mazambiringa mazino anobva, unonzi ugugu uya, anoita ugugu. Zvino Mwari vobvunza voti, mune tsumo yenyu yekuti vana baba vadya mazambiringa asi mazino evana ndo ashoshe, ndo aita ugugu. Zvino Mwari votaura zvekare panapa voti, neupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, hamungagoni kuzobata netsumo iyi pakati paIsraeri. Kureva kuti Mwari akuti handichadi kunzwa tsumo iyi pakati penyu, yekuti vana baba ndo vadya asi vana vaita ugugu. Zvino vhesi 4 yotiyo, tarirai, mweya yose ndeyangu, mweya wababa ndowangu, saizvozvo nomweya womwanakomanawo ndewangu. Mweya unotadza uchafa. Pavhesi 6 yotiyo, asina kudya pamakomo kana kutarira nameso ake
kuzvifananidzo zvemba yevaisraeri, kana kuchinyira mukadzi kwake, kana kuswedera kumukadzi ari kumwedzi kwake. Vhesi 19 tikasvetuka tichibva ipapo inotiyo, asi imi munoti mwanakomana anoregereiko kuva nemhosva yezvakaipa zvababa vake? Kana mwanakomana achinge aita zvinorehwa nomurayiro nezvakarurama, akachengeta mitemo yangu yose akaiita, zviro kwazvo achararama. NdiMwari vaakutaura. Asi vhesi 20 ndo inonyatsojekesa. Munhu anotadza ndiye achafa. Mwanakomana haangavi nemhosva yezvakaipa zvababa vake, nababa havangavi nemhosva yezvakaipa zvomwanakomana wavo. Kururama kwowakarurama kuchava pamusoro pake, nekuipa kwowakaipa kuchava pamusoro pake. Handi muri kunzwa manje, nyaya yashanduka manje. Kwekutanga kwanzi usauraya. Nobva kwazotaurwa kuna Deuteronomy zvekare kunzi zvivi zvemadzibaba zvichaiswa kuvana. Vana vachatongwa nezvivi zvemadzibaba zvichienda nezero kusvika pazero rechina. NdiMwari vari kutaura. Kureva kuti hazvina basa, chero mwana akataura kuti aiwa ina handizvizivi, ndanga ndisipo. Asi Bhaibheri riri kuti vana vachatongwa nekuda kwezvivi zvemadzibaba avo kusvika kuzera rechina. NdiMwari ari kutaura. Saka pakajeka Ngozi haina kutangwa naSatani, yakatangwa naMwari. Ende haina kutangwa muzvakaipa, waive mutongo sezvinongoita nhasi kuti ukanzi ukaba chero pachirungu kana munhu akauraya munhu pane atingati makategori ekuti imwe inonzi homicide, imwe inonzi first degree murder, and so forth. Dzine makategori, ende unenge uchitozva kuti kana iri homicide mutongo wayo wakadai, kana iri first degree murder mutongo wayo wakadai. Havasi kuda kukaurisa vana, varongora kuti ungaiti basa rekuuraya vamwe asi woshayiwa zvinoitika kwauri. Ndo zvazvo zvakaitika apa. Ungati Mwari ane utsinyaiwo. Mwari vakaona kuti vanhu vagare zvakanaka vanofanira kuudzwa kuti musauraya. Uye anenge auraya aingozivawo kuti kana ndaurawa, either ndinourawa kana ndisina kuurawa. Mwari vakataura kuti zvaunenge waita izvozvo zvekuuraya munhu, chivi chako chichabvakachira vana vako nevazukuru vako nevazukuru vevazukuru vako kusvika kuzera rechina. Ndiyo ngozi. Wese munhu anoziva inonzi ngozi ndiyo ngozi. Ndo zvinotambudza vanhu vakawanda zvokuti unenge uchiedza kufunga kuti koindaka handina kumbouraya munhu inasi, sei ndiri kuona zvandiri kuona izvi. Ndo kutonga kwakanga kuripo kwengozi. Asi pano ndataura zvekare ndikati akatanga ngozi akaipedza. Saka in other words, kana ndichida kutaura newe very clearly, ndinoti chokwadi chiripo chacho ndechekuti ngozi iripo asi haipo. Ngozi iripo asi haipo. Kana ndichiti ngozi iripo, ndiri kureva kuti chinhu chakadai chinozika monzi chaivepo kuti kana chaitika ndo zvaizoitika. Asi kana ndichiti haipo, ndiri kureva kuti akaisa mutemo iyoyo akanga aisa ngozi iyoyo kuti ivepo, kuti chiitiko chakadaro chivepo, akati haachadi kuzvinzwa zvekare. Ndo zvinotaurwa kuna Ezekiel chapter 18. Tsumo iyi, nekuti paitove netsumo yaitotaurwa yekunzi zvashata, vana vaita ugugu, haimhosva dzemadzibaba. Saka zvaitaurwa nekuti vanhu vaitoziva kuti kana madzibaba ashinwa adaiwo so, vana ndo vachatambura. Chero nanhasi kutaura ikoko kuchiripo, vada kutisiyira ngozi, vada kutisiyira ngozi. Vada kuti unotoona kuti dzimwe nguva vanhu kana hama yavo kana mukoma kana aita mhosva kana akauraya munhu, vanomhanya kuda kuripa, vanotosiyira vana nhamo, tosiyira vana nokuti mafungiro iwayo achiripo. Asi ini ndo zvandoda kutaura kuti Mwari vakanga vatanga nyaya iyoyo, vakaigadzirisa kuna Ezekiel, vakaipedza. Vakati kubva zvino handidi kunzwa tsumo iyi pakati penyu yekuti hanzi vana baba vadya mazambiringa asi vana ndo vaita ugugu. Handichadi kuzvinzwa. Ndini ndakazviisa ipapo asi handichadi kuzvinzwa. Hazvifaniri kunge zviripo. So it's important, zvakakosha kuti tizive izvozvo. Tikaziva simba raMwari mukutanga chinhu nesimba raMwari kuchibvisa, tinobva taona kuti chinhu chiripo chiri kunzi ngozi ichochichi hachifaniri kunge chiripo. Pane nyaya iripo iyoyo kuti yandiri kuda kutsanangura kuti chii chiri kumboitika kuti vanhu varamba vachitaura kuti ngozi, asi munhu akaita kuti ngozi inzi ive iripo, iye ari kuti handichadi kuzvinzwa, hazvisipo. Anenge aita mhosva ndiye achatongerwa mhosva yake. Kururama kwosakarurama kuchava pamusoro pako.
ndozvataurwa naJehovha. Saka Mwari ndo vakatanga Ngozi, asi Mwari vakapedza Ngozi. Kudenga nyaya yengozi haitombotaurwi. Now ndisati ndaenderera mberi ndoziva kuti vanhu vatema vanoda zvinhu zvavo. Unogona kutorohwa kunzi sei wati hakuna ngozi kunge vanotofarira kuti ngozi ivo, nokuti ndo zvinhu zvavanorarama mazviri, kuti haungatauri kudaro. So tichitambura matamburiro atiri kuita nengozi, tichasvika kuti munhu unogona kubatsirwa sei. Uye handisi kutaura kuvanhu vanoda n'anga dzavo nemabira avo nengozi dzavo. Ndiri kutaura kumunhu anoti ini chinhu ndoda kubatsirwa pachiri. Ndosaka ndiri kuda kubatsira kuti Mwari akasika denga nenyika, Mwari akasika munhu, ndiye akatanga ngozi, hasi Satani. Kutaura kwatinoita hasi Satani, ndiMwari akatanga. Ende akangotanga muzvakaipa sezvinongoita mitemo yenyika. Usauraye. Ko ndikauraya, kana mauraya maita zvinhu zvakadaiwo, ndichabvakachira vana nechivi chemadzibaba avo kusvika kuzera rechishanu. Asi nguva huru yapfuura, handisi kuti kubva panguva iyi yakatanga ngozi nenguva yakazotaura Mwari zvavakataura kuna Ezekiel, inguva yakadii yakanga iripo. Asi vakadhikireka, vakataura, imi mukati maIsraeri handichadi kuzvinzwa izvi. Iye zvino mukaona pane munhu anoda kutaura kuti ndakazodai nekuti vabereki vangu vakadai, I have nothing to do with it. Mwari akataura kuti handinei naizvo zvandisini, ini handichadi kuzvinzwa pakati paIsraeri. Anenge aita mhosva ngaatongerwe mhosva yake. Ndosaka ndiri kuti ngozi iripo haisipo. Kana uri munhu anoziva Mwari, anonamata, hakuna ngozi. Yaimbovepo here? Yaivepo. Nomva yaita senomva yamiswa naMwari. Saka chii chiri kuitika? Sei tiri kuona zvinhu zvatiri kuona? Ndo zvandoda kutsanangurira izvozvo kuti chii chiri kuitika. Saka chii chiri kuitika? Chiri kuitika unyengeri hwaSatani chete. Unyengeri hwaSatani. Tikaverenga kuna zvakazarurwa chapter 12 verse 9, hanzi zvino shato huru yakakandirwa pasi kureva Satani. Iyo nyoka yekare inonzi dhiabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika nevatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Saka kune vanoziva shoko raMwari, vanorenga shoko raMwari, vanoziva kuti Satani hameno zvaakaita kudenga. Bhaibheri rinototaura kuti takamuona achidonha semheni adzingwa kudenga. Kana tichitaura nechirungu, kana kuti taakuda kutaura kuti akaburuka nengirozi ngani, Bhaibheri rinotaura kuti akaburuka nechikamu chimwe chete pazvitatu, a third of angels, dzakadzingwa naSatani. Satani adzingwa kudenga. Sezvinongoitika chero mumachechi, pese panoitika musikanzwa, munhu ane chisapoti unity chake, ane chigurupu chake chaanenge anacho. Saka Satani paakadzingwa kudenga, akadonha nengirozi, 1/3 kana kuti chikamu chimwe chete muzvitatu chikauya. Chikamu ichocho ichi pakadzingwa Satani chaakauya nacho, ndiwo atinoti madhimoni. Dzaive ngirozi, asi nekusvibiswa dzave vatumwa vaSatani, ndo atinoti madhimoni. Madhimoni ingirozi dzaSatani dzaakadonha nadzo, dzakabva nadzo kudenga. Zvino Bhaibheri pano apa pataverenga rinotaura kuti Satani munyengeri mukuru. Iri kunzi ngozi, zvinhu zviri kutambudza vanhu zvichinzi ngozi, unyengeri, unyanzvi hwaSatani pakunyengera huri kuitika, kuita kuti paite sekunonzi chinhu chichiripo, asi icho akachitanga anoweMwari. Tinoti take over yaSatani. Akaona kuti pachinhu ichi ndinogona kukohwa chaizvo apa, nokuti vanhu vanourayana, vanhu vane zvinhu zvavanoita. Saka rega ndiite take over, ndishande nechinhu ichi muvanhu chinonzi ngozi. Saka iye zvino purogiramu yengozi haisi yaMwari, ndeyaSatani. NdeyaSatani yekukaurisa. Nekuti chero iwo vakada kufunga kuti mai vanoda munhu vafa vanopanduka kuita ngozi kupedza mhuri yese, zvinenge zvafamba sei? Sekuru, baba, mai kana zvinenge zvafamba sei? Unongoona kuti nyaya iri panapa haina kunyatsojeka. So ndataura ini kuti Satani akadzingwa kudenga, akaburuka nengirozi dzake dzakazove madhimoni, adzingwa kudenga. Chinhu chaunofanira kuziva pamusoro pemadhimoni kana kuti ngirozi dzaSatani, madhimoni haana muviri. Ane zvaanonzwa maari, anoda kuti aite zvinhu, asi haana muviri wekuzviita. Ndosaka muchizoona kuti madhimoni anozoshandisa miviri idha yevanhu kana yemhuka. Paya pamunonzwa papa
kunzi hanzi ane dhimoni renyoka. Hakuna inonzi dhimoni renyoka. Nyoka inogoita dhimoni sei? Chinoitika ndechekuti dhimoni, nyoka, dhimoni rinonogara munyoka. Kana ragara munyoka, rova neunhu hwenyoka, nokuti rine chitsvaga muviri. Dhimoni rinogona kugara any kind of animal. Chero mubhaibheri paya handi Jesu akati adzinga riya dhimoni murume aigara kumakuva. Madhimoni aya mazviuru zvitatu nombva azvikandira munguruve, zvikanopinda munguruve, nguruve dzikasvetukira mumvura dzikabva dzafa. Asi madhimoni anogara chero mumakudu. Takazviona izvi zvokuti munhu hanzi ane dhimoni regudu, ane shavi regudu, anokwira mumuti zvokuti munosara makashamisika mese kuti azvifambisa sei, kana gomo, kana kukwira gomo, nekuti madhimoni haana muviri, anoshandisa miviri yevanhu kana yemhuka. Uye madhimoni nekuti akasviba, paakadonha akasviba, ane mabasa aanoita. Mamwe madhimoni ndeekuponda, mamwe madhimoni ndeeufeve, kuti rikabata munhu mafevero acho anoita, mamwe ndeekuvenga, mamwe anongori nemabasa akasiyana-siyana ekukonzeresa mukati meupenyu hwevanhu. Saka madhimoni anogona kupinda muvanhu, ogara muvanhu. Zvino asi pane mamwe madhimoni, madhimoni anoita zvinhu zvakasiyana-siyana. Mamwe ndeechinamato, rinotoita kunge ngirozi dhimoni kutonamata. Bhaibheri rinototaura kuti hanzi kune madhimoni, hanzi Satani anogona kutora mufananidzo wengirozi yechiedza. Anogona kutozvirakidza kumunhu, munhu ofunga kuti aona ngirozi. Ndosaka ndichizoona vamwe vanhu vezvinamato zvenhema anenge achitotaura kuti izwi rati, mutumwa ati, asi ukazotarisa zvinenge zvichitaurwa kunzi mutumwa wacho ataura kuti zviitwe, zvinenge zvisingaenderani neshoko raMwari. Nechirungu ndo anonzi mafamiliar spirits, ndo anowanzozoita zvinamato izvi. Anoita basa raSatani nekuenderera mberi naro. Mamwe madhimoni anoita echidzinza, kureva kuti rinopinda mumhuri, rogara mumhuri, rinogona kugara hameno kuti rigobva pana sekuru rigoenda pamuzukuru, rigobva pamuzukuru rigoenda pane umwe muzukuru, rigoenda pane umwe. Saka vanhu vachizoshamisika zvino paya zvichinzi baba vemunhu vabuda mumunhu, kana kuti panobuda Ngozi paya ichitsanangura zvinhu zvemumhuri. Nyamba ndo unyengeri hwataurwa, unyanzvi hwaSatani hwekunyengera huyahwe, hwekuti anogona kutora fomu yevanhu vaivepo. Anenge achiziva zvese nezvimwe zvamusingazivi muvapenyu. Totaura kuti ndini ndingi, pane chakati chakaitika pakati, pane chakaitika. Zvino vanhu havazivi zvekare kuti kana munhu achienda kun'anga, n'anga nenzira iyoyo yekuti kushandisa kwainoita madhimoni nekushanda kwainoita madhimoni, inogona kuhuka mweya wechirudzi uri pamunhu, yotanga kutokuudzai zvinhu zvemumisha menyu zvamusingazivi, zvinhu zvimwe zvakaitika. Vanhu votofunga kuti chiprofita. Zvinoitika futi zvinoitika zvakare pamweya yenhingirikiri, pamweya yezvinamato. Saka ndo unyengeri hwaSatani huripo. Saka tinoda kunzwisisa isu panapa kuti Ngozi musikanzwa waSatani. Ngozi utsinye nemusara waSatani waanoshandisa kuvanhu vasingazivi. Zvakaitwa naSatani ndezvekuti Mwari vapedza nyaya yeNgozi, vataura kuti munhu ngaatongerwe nyaya yake, ngaatongerwe mhosva yake. Satani akatora nyaya yakaona kuti anogona kuishandisa kutambudza vanhu nekudzungaidza vanhu nekuparadza upenyu hwevanhu. So unotori musikanzwa waSatani. Hakuna Ngozi obvious, hazvinei hazvo naMwari, hazvinei naMwari, kushanda kwaSatani. Asi ndoda kuti tidzokere panyaya yandotaura kuti yakatangwa naMwari, iri kutonga kwaMwari pamusoro peumhondi nekusarurama. Asi Mwari akaitanga nekuti ndiMwari wenyasha, nobva ati Mwari vanoona kuti hazvishandika pano, kuti shuwa vana vangatongerwe zvinhu zvakaitwa nababa ivo vasipo. Zvikanzi handichadi kuzvinzwa naMwari izvi. Asi Satani nobva aita take over manje kubva ipapo, neunyengeri hwake neutsotsi hwake. Saka Ngozi inotori musikanzwa waSatani kuvanhu vasingadi chokwadi. Vanoshandisirwa Ngozi. Satani obva avabata semhuri, obva avaparadza semhuri. Tinogara tichisangana nevanhu onza mombe dzapera, ende dzinopera vachiripa, asi Ngozi yacho isingaperi. Vaunzi ende panenge pachingotaurwa zvinhu zvakawanda zvinongobata vanhu. Regai ndingokuudzai kangano kapfupi kuti ini kwandinobva kumhuri kwedu kwaive neNgozi. Tanga tisati tazvarwa zvedu, asi takaudzwa nevakuru vakanyatsotitsanangurira zvakanaka. Zvimwe zvacho tikaita kunge takaona maeffects acho, kuti zveshuwa pane zvaipo, yaive iriko Ngozi. But sevanhu vanga vasinganamati,
vaitiudzawo vana baba mukuru nevamwe. Hanzi aiwa takabva taenda kun'anga zvikanzi aiwa pane munhu akafira mumusha menyu, akarohwa here kana kuti aive mufudzi wemombe, akarohwa, ndiye ari kukutambudzai. Saka todi zvikanzi kwasara munhu mumwe chete anoziva, hama yemunhu iyeye ndiye wamunogona kuripa kwaari kuti ngozi ipere. Vaudzwa vana baba mukuru vaya, inyaya yechokwadi, nomubva varonga navamwe sekuru, zvikanzi vaudzwa kunzi munhu asara uye ari pakati. Ndofunga ivovo vaingozivawo nhoroondo ndiekwavakabva. Hanzi ndevari kwanhingi, mumwe chete one asara, mukanoripa ngozi inopera. Nomubva vaunganidza mari nezvaidikanwa, vakapa vamwe sekuru kuti vaende kunoripa. Handizivi kuti ivo vakazvifambisa sei kuti sekuru vacho vakaenda vari ega. Hanzi sekuru vacho vasvika muHarare nomubva vadya mari iya nezvife, akaendawo kumakirabhu amenoti anga ari kwere nguva kurova mari yekuripa ngozi ikapera. Saka ndo paunofanira kuona zvinoitwa naSatani, nekuti chinongozoitika ndechekuti aiwa nokuti hamuna kunoripa ngozi haina kupera, panongoitika chimwe chinhu chinongoita kuti pazove nechikonzero chekuti ngozi hazvina kuperera ipapo. Pane zvakawanda zvakaitika, asi pane zviviri zvandoda kutaura. Iyo yasekuru vave kudya mari, ndokubva vazoudzwa kunzi kune n'anga kuMalawi, baba mukuru vedu vakuru, kune n'anga kuMalawi. Hai, mukaenda iyoyo ngozi inopera. Vakaenda kuMalawi, vakudzoka vakapiwa reza. Hanzi ndakapiwa reza, zvikanzi musatenge tiketi. Iyo ireza mukangotaridza gadhi wemutreni, akambofamba netreni anoziva, inenge ichiita kunge tiketi, ndoda kuti muone simba rangu, saka hamutengi tiketi. Asi chinzwa zvimwe zvavakaudzwa. Asi kusvika masvika, yaive Rhodesia nguva, munofanira kunge makangotarisa kumabvazuva, hamufaniri kutarisa kumadokero kana kupi, munofanira kunge makatarisa kumabvazuva. Handoda kuti uone kuti sei vanhu vachitambudzwa naSatani kuburikidza nengozi. Nokuti Satani anoziva kuti ngozi chaiyo hapana, misikanzwa yake, Mwari vakazvimisa zvese izvi. Saka asi kuti arambe iye achiita misikanzwa yake kuburikidza nemadhimoni, achiuraya, achitambudza vanhu, achidzungaidza vanhu, anoda kuti vanhu vatende kuti ngozi iripo. But zvaanoita manje, ngozi unozoona kuti ngozi hairipike kana taakunyatsotaura zvechokwadi. Kashoma kuti wane vanhu vanokudza kuti hanzi takaripa ngozi ikapera, kunze kwavakatendoka vakatanga kunamata. Saka baba mukuru vakaudzwa kunzi aiwa munofanira kunge makatarisa. Ndiudze kuti munhu angabve kuMalawi, chero kampasi baba mukuru vanga vasina, chero kuziva kana treni ichifamba kuti kumadokero nekumabvazuva ndekupi, ende hamenoti mazana mangane makilomita kubva kuMalawi. Saka unongosvika chete kawatarisa kumadokero, hazvikoni. Pamwe unenge wakotsira, pamwe unenge wadini, nekuti karwaiwe rwendo rwemazuva. Saka paunozoenda kun'anga unongonoudzwa kunzi wakatarisa kumadokero, saka ngozi haiperi. Ngozi musikanzwa waSatani. Mukataura nevanhu vanokudza takaenda kuMalawi, takaenda kuChipinge, takaenda kupi, takazodii, asi inenge isingaperi, nokuti musikanzwa waSatani. Iye haatodi kuti ipere, nekuti kudzungaira kunenge uchiita vanhu ndokunomunakidza. Zvino mukutaura nevamwe vatinonamata navo vanenge vakutaura nyaya dzavakaona, ndopaunoona zvandinotaura kuti musikanzwa, kushinwa. Ngozi musikanzwa nekushinwa kwaSatani. Pane vamwe papa vafirwa nemwana vakaenda kun'anga, vakanzi garai makaita denderedzwa mungapere, nobva vaisirwa poriji pakati. Vananamai panenge pana vanhu vakuru, nasisi, hanzvadzi nanabhudhi, nobva vaisirwa poriji yakasanganiswa mishonga pakati pavo. Nomubva vanzi idyai poriji nezvipunu zviri pazvigunwe. Modya nemakumbo, hamufaniri kudya nemaoko. Saka munhu wese aifanira kubata spunu nezvigunwe achinokora poriji. Mukangopedza poriji iyoyo, pamunopedza ngozi yapera. Makambozviona kupi izvo? Wakagara panapa, mai vako vari apa, vari kusimudza kumboti vadye, vanogore poriji munhingirikiri. Madhimoni anenge achiseka. Misikanzwa, zvinhu zvinoitiswa vanhu naSatani, misikanzwa. Ende anenge achitoziva kuti chero vaita sei, hakuna poriji iyoyo haiperi. Chikonzero chekuzoti sei zvaramba kuitika chinenge chiripo. Pozoya zvimwe zvinonyadzisa chaizvo, zvokuti zvimwe zvinotosekesa. Musikana wadaitotaura naye, musikana mukuru chaiye, takanzi nhasi usiku munhu wese kurukova, mhuri yese enda kurukova kuma 2-3 dzeusiku, makashama mese, n'anga kumberi, baba kumashure, mai kumashure, zvichienda nezero. Saka imbozvifunga iwe kuti
makaita muraini, n'anga kumberi, baba, mai, bhudhi, sisi, mese makashama. Inonzi nechirungu iyaya dehumanizing, humiliating, kuda kudzikisa munhu zvokuti unosara wakuona kuti hausi chinhu, kubviswa munhu wese, kubviswa hunhu hwese. Unofamba sei uri kumashure kwamai vako vakashama nababa vako muchienda kurukora? Zvino paaitaura uchapupu hwake mwanayo, kwakutozonzwa kuti kune vamwe 3, 4, 5 vaiti hatakazviitiswa kumusha kwedu. Vanhu vari kuitiswa zvinhu, vanoitiswa zvinhu nen'anga, vanoitiswa zvinhu nemapostori. Unenge uchingodzwa ngano dzisingaperi, ndaunouya nemvura yepamhango, ndaunouya nemvura panopesana hova miviri, all sorts of things, kushinwa kwaSatani, asi zvinhu zvisingaperi. Ndo zvinhu zvinoitiswa vanhu izvozvizvi naSatani. Asi ini ndiri kutaura kuti saiwo baba mukuru vangu, vanhu vatambudzika, mombe dzapera. Ndomva umwe musi vangonzi pane umwe murume ari apa ari kubatsira vanhu, vanzi anonamatira vanhu. Vakaramba, handidi kuenda kwahada neta kana tichingofa regai tife. Ndopavakazonzi aiwazve, uyu haana chaanobhadharisa, munongoenda anongonamatira vanhu. Iya inonzi nechirungu, what do you have to lose? Ingoendai. Apa haasi kuda mombe dzevanhu, haasi kuti ari kungonamatira vanhu, anongoverenga shoko raMwari odi kunamatira vanhu. Ndopavakazobvuma kuenda baba mukuru. Ndo vaitiudza vega, inyaya inozikamwa mumhuri medu. Vaenda kuya vasvika vamuona murume uya, ndiwe Manyika, hawatambura kai, watambura, paridzirwa Jesu paya, ugamuchira Jesu. Pauri kudzokera kumba kwako, mwana wako achasvika achingorutsa, ndo pazvichaperera. Ndo zvakaitika. Ende ndichiri kurangana ndandiri mudiki, vanhu vese vakanzi huyai, vakaenda kwainzi kuzowa kuna vachihari vakuru veFM, vakuru vakatanga eFM. Vanhu vakaparidzirwa vakagamuchira Jesu. I remember I was very young, but ona vana baba vachibhabhatidzwa mvura, vese vanhu vakabhabhatidzwa. Ndo pakaperera iyoyo yaingonzi Ngozi iyoyo muna Jesu. Asi vanhu vafamba vachitenderedzwa nechinhu chakanzi naMwari hachisisipo, hachifaniri kutaurwa pakati penyu. Iye akanga achitanga akati ndachipedza, hachisisipo. Saka chiri kutambudza vanhu apa chinhu. Ndosaka ndiri kuti Ngozi iripo haipo, kuvepo kwayo iripo mumisoro yevanhu, nenzira yekuti vanoda zvinhu zvavo, havadi kuregedza zvinhu zvavo. Uye tinongoziva kuti vanhu vatema vakangogara havadi zvinhu zviri nyore, kuti angofunga kuti zvingangopera. Ndosaka muchizoona vanhu vachiti vakaenda chero kuchipatara akasapiwa mishonga yacho vanhu inovava, mashizha ese anovava. Tinoziva kuti anoda zvinhu zvekuti anoruma mazino agotsinzinya agodii. Kana kungoudzwa kunzi zvapera, zvakataurwa naJesu pamuchinjikwa zvakungoti zvapera, munhu anenge akuedza kufunga zvakaona muupenyu hwake. Saka Satani chii chaanoshandisa? Satani anoshandisa kusaziva. Zvazvinotaurwa kuna Hosea zviya kuti vanhu vangu vari kufa nekuda kwokushayiwa zivo. Kusaziva shoko raMwari, kusaziva zvakaitwa naMwari. Kana waverenga kuna Ezekiel, unorambirei uchigamuchira mhosva isiri yako? Unorambirei uchibvuma mhosva dzemadzibaba, iye Mwari achiti aiwa kusakarurama kako pamusoro pa. Ndo zvinhu zvinoshandiswa naSatani. Tese tinoziva, chero pakauya kuzvitonga kuzere muZimbabwe muno, takazviona kakawanda, vanhu vachitya kupinda dzimwe nzvimbo dzichinzi ndedzevarungu. Asi zvapera, zvanga zvapera. Hondo payakapera, pakangopinda vanhu vatema vakatanga kutonga, zvanga zvapera. Kureva kuti munhu mutema chero unoenda pauda, ichi takakura tichizviona kaisi kuMurodhisha, kuti chero kufamba kumasabhabha evarungu waigona kungoswera wasungwa kana kuti wadzii. Dzimwe nzvimbo matoileti kana nzvimbo dzekudyira zvaingonzi hapadi kuonekwa vanhu vatema vanga vasingapindi. Asi pane vanhu vakati independence yauya, kuzvitonga kuzere kwauya, vakagara makore vachingotya kupinda nenzira yekusaziva kuti chii chaitika. Saka kana uri mwana waMwari, chero usiri mwana waMwari, wadzungaira nengozi, Jesu akadedzera pamuchinjikwa akati zvapera. Ndati ngozi yakatangwa naMwari. Iwe enda unoverenga wega kuna Ezekiel 18, yese chapter 18 ndo zvainotaura. Unzwa Mwari achitaura kuti handichadi kuzvinzwa kuti pane mwana ari kutambura, pane munhu ari kutambura nekuda kwezvivi zvemadzibaba. Ndazvibvisa, ndini ndakazviisa, ndazvibvisa.
Saka hapana munhu anofanira kurarama mungozi. Nomva Mwari vazotuma mwanakomana wavo weshe Jesu Kristu kuti ani nani anotenda maari arege kufa ave neupenyu husingaperi, ave nemvumo yekunzi mwana waMwari. Saka tikaenda kuna vaGaratia chapter 3 inotiyo Kristu wakatidzikinura pakutuka kwomurayiro. Murayiro kaiwe kuti usauraya, usadai, ukadai zvakati zvinozoitika, ukadai zvakati zvinozoitika. Takadzikinurwa naIshe Jesu. Iye akaitwa chakatukwa kureva kuti akatakura kutukwa. Ndosaka akati zvapera. Vari kutambudzika vese vanga vachidzungaidzwa nengozi zvapera. Ndozvakaita Jesu akadedzera pamuchinjikwa. Saka hanzi akatukwa nokuda kwedu, nokuti kwakanyorwa kuchinzi vakatukwa vose vanoturikwa pamuti. Iwo vanoturikwa pamuti, Jesu ndiye akaturikwa pamuti kuti atakure mhosva dzedu dzose. Asi chero Jesu asati auya, Mwari vakanga vataura kuna Ezekiel kuti kusarurama kwosakarurama ngakuve pamusoro pake. Akanga aisa ngozi akaibvisa, asi Satani muuchenjeri hwake hune tsvina nekushinwa kwake akaona kuti vanhu havaziva chokwadi. Vanhu ndiri kutaura pano kwete kutaura nokuti ini ndinoziva kuti kumhuri kwedu takaona simba raMwari. Ndiri mufundisi, vazere kuchechi uku vave nengozi dzavo dzakapera. Hapana mbudzi yakaurawa, hapana mvura yakanotsvagwa. Vakangotenda mushoko raMwari kuti takadzikinurwa isu. Hatifaniri kudzungaidzwa nemadhimoni. Tine simba pamusoro pemadhimoni, tinogona kurayira madhimoni. Zvino Satani anoshandisa kutya, ndo chimwe chinhu chaanoshandisa. Satani haana chaanogona kuita kana munhu uchitya usingatyi. Ndosaka muchiona kuti zvinhu zvese zvevaroyi zvechi zvine nyoka, zvine chii, zvine mazihope ekuvhundutsira nezvimwe zvakadaro. So kuti iwe paunenge wapera nekutya paya zviya zvinotaurwa nevamwe kudzanzi simba rehove riri mumvura. Ukangoibudisa mvura haisina simba. Simba raSatani riri mukutya. Ndosaka Bhaibheri richiti Mwari havana kutipa mweya wokutya. Kutotaura ipapapo kuti mweya watakapiwa hauna kutya, saka Satani haana simba pamusoro pedu. Saka Satani anoshandisa kutya, uye vanhu vanotya ndo vanhu vanodzungaidzwa nanangozi, nekuti akangoenda kumaprofita enhema nekung'anga, nongonzwa hanzi ndaona makuva. Ndozvaunotanga kuudzwa izvozvo kumaprofita enhema. Hapana muprofita wenhema anoti uchisvika zonzi aiwa Mwari vanokukundisa, hapana zviripo, havatauri izvozvo. Uchingosvika chete ndaona makuva mana, ndazoona zvakati, ndaona mapera, iwe wabva wabatwa nekutya. Ndosaka vachizogona kukuitisa zvavanoda. Chero n'anga dzinogona kuzokuitisa zvadzinoda nekuti mune mabatwa nemweya wokutya. Zvino Bhaibheri rinoti hatina kupiwa mweya wokutya. Tinofanira kuziva zvakaitwa naJesu pamuchinjikwa. Indakazviona izvozvo. Chero hope dzinoshandiswa naSatani kuti apinde muvanhu. Chero patakanamatira madhimoni dzimwe nguva, ukamubvunza kuti rinotaura kuti ndakapinda maari musi waakavhunduka, akaona nyoka akavhunduka, ndomba ndapinda maari. Satani anoshandisa kutya. Ndine mashoko akandakamboudzwa nevamwe mai vangu ekunamata, vainzi Mai Mugadza, vaipinda kuFM, shandiswa naMwari chaizvo, vakandibatsira kukura pachikristu changu. Saka ndaimwe vanhu vaiva kwaive nezvigrupu mazuva ayo. Munhu ukangorota hope panguva yemunamato paitopiwa nguva yekutaura hope. Vanhu votaura hama dzangu, nhasi handina kurara, ndaona rimwe zino razodai ndikatoedza kutiza ndachita kunge makumbo anga ari kurema, chichi zvinhu zvinongovhundutsa, zvinongotyisa. Pozvaya izvo zviriko mazuva ano hanzi maspiritual husbands, mwanenge achingotaura pane chimurume chinouya chipfupi chakada, zvinhu zvangoshata zvinongotyisa, kana nyoka kana kuti munhu ubatwe nekutya. Saka vanhu vaive netsika yekungotaura zvese izvozvo. Saka indaiti kana ndikarota hope dzakaipa ndaibva ndanovatsvaga maiva, mama ndarota hope dzakaipa steregnasi, ndarota ndakadai ndikatandaniswa ndazoona zinyoka. Saka musi ndakati ndichipedza kutaura vakabva vati bvu kuseka. Munhu akaseka iwe uchitotaura nyaya yawe uri siriasi, uchitonzwa kutya kuti panapa zvinhu hazvina kumira mushe. Vapedza kuseka ndomva vanditarisa zvikanzi, vainditi Sameri, kanzi nhaiwe Sameri, Mwari haachichidzire, anotaura. Handisati ndamboudzwa mashoko. I remember, I will never forget that. Handifi ndakazvikanganwa. Mwari haachichidzire, anotaura. Satani ndiye anochichidzira.
ndiano achingokuita mazino ivo kana wabata nekutya manje hauchagoni kunamata, chero kutenda hakuchasimuki nokuti waakungoona makuva, waakungoona rufu. Ende ndakazviona musi ndakati ndakarara mandarota mota tsvuku, hara mota yeredhi, ndakati ndichimuka redhi iyoyo ndakaiona mumaziso mangu, kuona ziredhi iro nomumaziso mangu. Nobva ndamboedza kuignora kuti zvichidai hope, asi idzi hope hadzina kunaka idzi. Saka ndaenda vamwe wandainamata navo zvangu, vamwe wandaedzana maiguru, maiguru hope dzandarota anzi hope dzako hadzina kunaka, ngatinamate. Nobva tonamata. Mwari kana pane zvada kuhwandira mwana, Satani tomuziva, tinomusunga nezita raJesu, nobva tonamata. Manheru acho iwayo akatevera, ndarara futi, mota yaya yakadzoka. Ihope dzerudzi idzodzo dzinoita to be continued. Nobva ndaroti mota yaya inobva yava zvino yakauya ikabva yamira pasaidi. Musi wekutanga ndakangoiona hapana chakaitika, asi musi wechipiri yakauya ikamira parutivi, nobva musuwo wazuruka. Munhu aive mukati akati pinda, ndikati handidi. Zvikanzi pinda katatu, ndikati handidi. Asi ndati pinda, ndikati handidi. Nobva hope dziya dzamba dzapera. Mwari vanotaura havachichidziri. Ukaona hope dzisingakupi solution, haasi Mwari. Unoda kungovhundutsirwa chete, kana wavhiringika paya madhimoni obva akuitisa zvaanoda. Paunotanga kungoenda kun'anga, kudai huya nemombe, huya nechakati, nezvimwe zvakawanda. Pasina 3 days ndakazofamba nekune imwe area yandasingazivi kuti kwaitopondwa vanhu. Chakazondipukunyusa ndechekuti vanhu vacho vatondikomberedza, pakangouya mota, hamenduro yangobva nekupika ngoti magetsi patiri, nobva yabva yauya ikamira pasaidi panguva yandokutiza. Yaive taxi. Taxi driver ndokuti pinda. Ndapinda muya ndeyakazoti urikufamba usiku panapa, pari kupondwa vanhu apa, last week pakatourawa munhu chichi and so forth. Asi Mwari vakandirakidza, Mwari vakataura. Mwari havabvundutsire, vanotaura. Mazohope yenyu amunorota aya muchingomuka muchibuda ziya makadii ndiSatani uya, panenge pakuda kutoshandiswa simba raMwari. Uyewo haikona kugara uchingotenda hope dzavo. Pane vanhu vanotenda hope dzavo vanonzi neni dzangu hadzipotse. Saka akangorota makuva haachanamati kana kuti dzake hadzipotse. Zvino hazvisii zvayo. Tinofanira kuve vanhu vanoziva kuti zvinhu zvinoitika kwatiri zvimwe misikanzwa yaSatani. Satani akaita take over nyaya yeNgozi. Mwari vati haisisiko vakanga vaitanga, kwete zvekukaurisa vanhu. Yakanga iri mutongo wekuponda vamwe. Zvino nobva Mwari vaona kuti aiwa, ndingagoti vana vanofanira kufa nekuda kwezvivi zvababa sei? Haisi justice kaiwe. God is a just God. Kana handichadi kuzvinzwa. Hakuna munhu anofira nyaya yeumwe munhu. Iwe uri kutamburirei neNgozi rezvinhu zvakaitika usipo? Chero ukati ndisekuru, chero ukati ndimai, chero ukati ndimbuya, chero ndiani, haufaniri kufira chinhu chausina kuita. Shoko raMwari riri kuramba. Uye ndokubuda kwaunoita munyaya, ruzivo iroro ndo rinokuburisa. Ndo manamatiro aunozoita iwayo. Handina munhu wandakauraya. Chero ini nanhasi ndo manamatiro anoita. Ndikatanga kuona pakuitika zvimweni, inini mashava eurombe, siyana ineni. Handina zvandakaita kumunhu, handina munhu wandakabira, handina munhu wandakaponda. Ndo ruzivo ruri kutaura kuti vanhu vari kufanira kuti havazivi zvakaitwa naMwari, havazivi zvakaitwa naJesu pamuchinjikwa, havanzwisisi zvese, votakura nhamo dzisinei navo, vodzungaidzwa neNgozi. Asi yandiri kutaura kuti yakapedzwa haipo, iripo nekuti iri kugamuchirwa, iri mupfungwa dzevanhu. Zvavanotaurirana ipapo hapa panofanira kuripwa, panofanira vanhu mosara maakudzungaira, chero mombe dzekurima hamusisina chamunacho. Ndo mabasa aSatani iwaya, imharadzi. Hanzi anongouya kuzoparadza Satani. Uye Satani haatangi chinhu, anongoda kuona zviripo ndo zvaanoshandisa. Saka zvimwe zvakatangwa naMwari vachiitira kuti vanhu vagare zvakanaka, Satani ndo zvaanouya kushandisa. Saka Kristu akatidzikinura. Vanoda Ngozi dzavo varipo. Umwe anotogona kutotanga kutopopota kuti hapana Ngozi, ini mai vangu vakafa, sekuru vangu vakafa, hazvina nebasa rese kuti akafa ndiani. Chokwadi chiripo ndechekuti Mwari vakati hapana anofira chivi chemunhu munhu, hazvichafaniri kuitika. Kune vanozvitenda vakamira pazviri nezita raJesu, ndokupera kunoita Ngozi ikoko. Inopera. Inveti handingamboti inopera, haizo chinhu ichocho chinoshandiswa naSatani kuparadza vanhu hachizove nesimba pamusoro penyu. Ndo kuziva kunosunungura ikoko. Gwaro rekupedzisira rachaverenga riri kuna Jona wokutanga chapter 3 verse 8. John wokutanga chapter 3 verse 8. Hanzi uyo unoita zvivi ndewadhiabhorosi, nokuti dhiabhorosi unoita zvivi kubva pakutanga.
mwanakomana waMwari wakaoneswa nemhaka iyi kuti aparadze mabasa adhiabhorosi. Vechirungu roti Son of God was manifested so that he should destroy the works of the devil. Jesu haana kukundikana pakuparadza mabasa aSatani, akaaparadza. Indakazviona, ndine vanhu vandakaona vanonamata vazhinji. Handizivi kuti vanhu vachiri kutamburirei nechinhu chinonzi ngozi, nokuti ngozi yakanzi naMwari hakuchisina. Asi Satani akati aMwari zvavaregedzai ndakuita take over, vasingazivi vese kuti vakasunungurwa ndichavaonesa nhamo. Ende uchatanga ukatarisa uchangoona kuti zvinhu zvinongotaurwa kunzvimbo nhaiti hazvigoneki, nekuti Satani haagoni kupedza zvinhu zvimwe zvakadaro. Saka anofanira kuva nechikonzero chekuti aite munyengeri mukuru. Saka nezita raJesu Kristu ukatenda muna Jesu unodzikinurwa, nokuti vose vakamugamuchira vakaitwa vana vaMwari. Iye Jesu akati zvapera, hazvisisiko zvapera, akatakura zvese pamuchinjikwa zvairemera vanhu. Shoko raMwari rotaura kuna Ezekiel kuti tizurura pfungwa kuti tizive kuti hakuna munhu, hakuna mwana achafanira kutakura mhosva yemadzibaba. Uri kutakurirei zvinhu zvausina kuita? Uya kuna Jesu, tizira kuna Jesu, anokubatsira. Saka kana usingazivi kuti woita sei, pane maadhiresi anoiswa apa pandiri kuparidza apa nemafoni namba. Wofona ikoko. Ngozi haisisiko kana tichitarisa mushoko raMwari, asi unyengeri hwaSatani hwaanoda kushandisa kutambudza vanhu nekudzungaidza vanhu ndo hwaari kushandisa. Shoko raMwari roti vanhu vari kufa nekuti havazivi. Dei Mwari atibatsira, Mwari vakubatsirei. Zvinhu zvakapera izvi, zvanzi Jesu akati zvapera. God bless you in Jesus.